Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Nhau yandikunza pano zvinhu izvi zvakaitika a very long time ago. Ndainge ndichifambidzana nevamwe pastor vekuchechi kwedu. Pastor ava mukoma ivo vainge vari mwana waoverseer vekuchechi kwedu. Saka tichifambidzana kudaro ndopa takabva tachizobatwa nemudzimai wavo red handed. Mazuva acho iwawo mukoma rudo rwainge ruchipisa. Kunyange ndainge ndiine feeling yekuti panoka the way yatiri kuramba tichingoonana zuva roga roga tinokwanisa kubatwa, because vaiwanzo kuuya kubasa. Ndainge ndichishanda kuBarclays, saka ndainge ndiine personal office yangu. Vaiuya tobva taita bonde redu muoffice, asi dzimwe nguva vainge vachiti ndinge ndichiuya kumba kwavo kana kuri kunzi amai mufundisi kana vasipo. Saka amai mufundisi vakazotanga kunyuwa mani kuti pane zvainge zvichiitika, because vainge vonyimwa zvino bonde nemurume wavo. Iye ainge ava kunyanyisa kuda ini mukadzi wekunze kudarika mukadzi wake. Apa I was married, mufunge zvenyu. Saka takaramba tichingoenderera mberi nerudo rwedu ndokubva achizobatwa. Amai mufundisi vakarwadziwa mukoma, saka amai mufundisi vakazokomita suicide. Mushure mekunge mai mufundisi vakomita suicide, ndikangoti about a week later, mushure mekunge vabva mukuvigwa, and tsamba iyo yakasiya yanyorwa na amai mufundisi. Tsamba iyoyo ndini ndakaenda ndikanoitora kumba kwavo. Amai mufundisi ivo vakaita overdose, vakanwa sleeping tablets akawanda ndokubva vaita overdose. Saka vamufundisi vakabva vachizozviona kuti mudzimai wavo ainge afa. Vakabva vachizoona kuti mudzimai wavo paakafa ainge aine chipepa icho chaainge akanyora. Saka yainge iri tsamba iyo yaainge akanyora achiudza hama dzake dzose zvainge zvakaitika, kuzonosvika achizonozviuraya achiti iye she could not take it anymore, nekuda kwekuti ainge asingafungidziri kuti murume wake vamufundisi vangaita zvinhu zvakadaro. So ndakabva ndachizopiwa tsamba iya, vakanditi ndige ndichichengeta tsamba iyoyo. Mukoma parufu rwavo amai mufundisi ndichitochema nevamwe vekuchechi, asi tsamba iyi ndainge ndiinayo kumba, murume wangu asingatozvizivi kuti amai mufundisi vainge vazviuraya nekuda kwangu, uye zvekare ndainge nditori netsamba yandainge ndiinayo mumba. So after the funeral ndakabva ndachizoenda netsamba, ndikabva ndachizonopa tsamba iyi kuna vamufundisi, but ivo vakabva vachizoti kwandiri vainge vachida kuti tsamba iyoyo tinge tichienda nayo kune imwe n'anga. Ndikati tava kuita zven'anga futi. Vakabva vati ivo vainge vachiona chipoko chavo amai mufundisi. Ndakaramba ndikati kunyange zvedu takaita zvatakaita, but ini ndiri munhu anonamata, zvekuti ndige ndichienda newe kun'anga handizvikwanisi my dear, I am very sorry, ufunge zvako. Saka vakabva vanditi saka iye kana akauya kwandiri ndichamuudza kuti ange achiuya kwauri, because ari kugara achingondinetsa achiti munofanira kuti munge muchiudza hama dzangu. Saka apa ndanga ndichida kuti tinge tichienda kun'anga titange tambonobvunzira kun'anga kuti toita sei. Saka ndakaramba ndikati kun'anga forget and smile. Zvadaro mukoma ndakabva ndachizotanga kuona chipoko chavo amai mufundisi. Ndaivaona almost each and every day, ndichingovaona chete amai mufundisi vachiuya kwandiri vachiti, saka iwe ndiwe wakasarudza kunditorera murume wangu. After wabva mukunditorera murume wangu ukandiuraya futi, iwe ndiwe wakanditorera murume wangu. Saka vairamba vachingodzokorora vachingotaura same sentence iroro rekungoti ndiwe wakanditorera murume wangu. Vamufundisi ndakavafonera ndikavaudza kuti ndainge ndisingachakwanisi kurara nekuda kwekuti ndainge ndava kungogara ndichingorota mudzimai wavo. Vakabva vati uri kuzviona ka, ndo zvandainge ndichitaura zviya. Saka takabva tachizoenda kun'anga. Mushure mekunge taenda kun'anga
tasvika kun'anga kuya sekuru vaya mukoma vakabva vatotanga kutopopota vachitotiudza kuti hanzi tainge tatouya nemweya wavo amai mufundisi. Saka vakatanga kupopota vachipopotera mweya waamai mufundisi vachiti, iwe unondijairira, ungauya mudare mangu ndisina kukudaidza here? Saka vakabva vachizotiudza kuti vainge vachida mari. Vamufundisi vakatengesa motikari yavo iyo yavainge vakatengera amai mufundisi. Mari iyoyo mukoma ndiyo yatakabva tachizoenda nayo kun'anga tikanobhadhara n'anga iyoyo. Saka tsamba iyo yandainge ndiinayo, ndakanzi tsamba iyi ndaifanira kuti ndige ndichizoishandisa pandinenge ndiri kumazuva angu. Mukoma ndakati ndiri kumaperiod kwe3 days ndaishandisa tsamba iyoyo, ndaibvarura chipisi ndobva ndachizoisa musoro peped, ndobva ndapfeka pedi riya. Asi zvose izvi tisati tazviita, takaenda paguva ravo amai mufundisi. Ivo vakavigwa muno muHarare, ndokubva taita bonde takarara pamusoro peguva ravo amai mufundisi. Hanzi zvose izvi zvatainge tichiita kwainge kuri kushora mweya wavo. Ndokubva tachizodzokera kun'anga tikapiwa zvimabhaketi zvekuti tinge tichigeza sikarudzi dzedu, ndokubva vachizoisa mvura iyoyo muhari. Saka mweya waamai mufundisi wakazouya nekuda kwekuti wainge uchiti vakandizvidza vanhu ava, vakarara pamusoro peguva rangu vachirara vose pamusoro peguva rangu. Saka amai mufundisi vakabva vachizonzi vange vachipinda muhari. Saka the last that I remember, mweya wavo wakavharirwa muhari. Handizivi kuti hari iyi ivo sekuru ava vakazoita sei nayo, but vakangoti ndichaona kuti ndoita sei nayo hari yenyu iyi ndinokwanisa kuenda nayo kumapako pandichazoenda nevamwe vanhu avo vavainge vachiti vainge vachida kuzoenda nevamwe vanhu kumapako kuine zvavanenge vachida kunosiya mapako. Saka ndo zvakaitika izvi mukomanashe. It is very hard kurarama uchiziva kuti kune umwe munhu akatokomita suicide nekuda kwako iwewe. Like I just can't forgive myself. Murume wangu haatozvizivi kuti izvi ndo zvakaitika. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chirongwa chenyu ndinochifarira chaizvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, shuwa kunoita bonde pamusoro peguva remunhu uyo wamakauraya, because amai mufundisi vakakomenta suicide nekuda kwezvavakaona muchiita nemurume wavo, but still moita zvivindi zvekuenda paguva ravo munorara nemurume wavo. Akomanaka ya zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kutenda Mwari vakandirotesa izvo zvandainge ndichazosangana nazvo. Look, ndine umwe muNigerian uyo ainge agara achingondipfimba. muNigerian uyo aindiudza kuti anondida. So one day akazonditi handei kumall, ndokubva tachizoenda kumall. Akanditengera foni, anditengera foni paya yainge iri Samsung zvayo. Akabva ati kwandiri, ndikuda kuti ndinge ndichienda newe kumba kwangu. Saka ndainge ndatobvuma. Zvino takati tava muparking lot, ndokubva ndachizofonerwa mukoma. Ndakaita mudumbu ndikaudzwa kuti amai vangu vainge varumwa nenyoka vari kumunda. Ndakachema. Akanditi what is wrong sweetie? Ndikamuudza kuti amai vangu vainge varumwa nenyoka. Ndokubva achizondipa mari yekuti ndige ndichitumidzira amai vangu kumusha, but iye andatidza kuti akarwadziwa nazvo. Saka ndakazomuti ndainge ndichazouya kumba kwake kana kuri kunzi amai vangu mushure mekunge vazobva kuchipatara, because pfungwa dzangu dzainge dzisisina gadzikana. Ndikamuudza kuti ndainge ndichazouya kumba kwake. Akabva ati it is okay. Mukomanashe, pose pandainge ndichida kuenda kumba kwake ndaingosangana nema-challenges. Ndakamborasa mari yainge ichikwana iyo kuita 2,800. Zvakaitika musi iwoyo mukoma, ndakabuda makuseni ndikabva ndati ndisati ndaenda kumba kwake
ndine kwandiri kuda kutanga ndamboenda, pane zvandainge ndichida kutenga zvekare. Mukoma ndakati ndiri mutauni handizivi kuti mari iyoyo ndakairasa sei, but ndakazoti ndapinda mune imwe shop ndokubva ndaona kuti mari yandainge ndiinayo ndainge ndisisina. Ndakamufonera ndikamuudza, akangonditi ndatojaira, aino kuti pose paunenge uchida kuuya kumba kwangu unotongoita come up netukunyaya twako twenhando. Anyway, uchazouya kana wava kunzwa kuti unenge wava kuda kuuya kumba kwangu. Mukoma Nanshi, ndaiti pose pandinenge ndichida kuenda kumba kwake there was something bad that would happen. Ndakazotanga kurota hope aindityisa. Ndaimurota muNigerian uyu achiuya kwandiri obva ati kwandiri, ndine kwandiri kuda kuti ndige ndichienda newe. Taizoti tasvika pachechi paya ndaibva ndatoona kutoti itori chechi yemasatanist. Saka ndaizomuka mushure mekunge anditora ava kuda kuti ange achindiisa mukofini. Ndobva ndatanga kuti ndisiye mhani. Ndaitomuka ndichitochema ndichitoti ndisiye mhani, ndisiye, handisi kuda kupinda mukofini. Sei uri kuda kundipinza mukofini? Ndisiye mhani. Saka akabva achizondifonera nerimwe zuva kwava kuti kwandiri ndikuda mari yangu iyo yandakakutengera foni, zvekare nemari iyo yandakakupa kuti unge uchitumidzira amai vako pavakarumwa nenyoka, otherwise vanofa. Ndo zvaakandiudza izvozvo, akati kana ukasandipa mari yangu yandakakupa amai vako vari kuzofa, ende iwewe uchaona zvichaitika kwauri. Nekuda kwekuti ndainge ndava kutya, ndakaenda kubasa ndikanokumbira murungu akandipa 10,000 rands. Mukoma, mari iyoyo yakazondirwadza because ndakaishandira kwemwedzi yakawanda ndichiibhadhara. Apa imari yandainge ndadzosera muNigerian uyo akandituka, kunyange pandakamuudza kuti mari yako ndava nayo, akanditi tinoda kuti unge uchindiisira mari iyoyo muakaunti. Ndikati yakawandisa, handikwanise kuti ndinge ndichizofamba nemari yakawanda kudai. Akandituka akanditi ndezvako izvo, ita plan, asi chandiri kungoda mari yangu chete. Saka akazondiudza kwandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizonosiya mari. Ndakaenda kuya mukoma ndikanosiyira omwe muNigerian mari. muNigerian iyeyo Mukoma Nashe paainge achiverenga mari iyoyo, because akanditi pinda mushop, ndokubva atanga kuverenga mari iya ari kuseri kwekaunta. Saka ainge achiti kana akaverenga 1,000 rands obva aridza tsamwa akanditarisa, obva averenga zvekare imwe 1,000 obva aridza tsamwa akanditarisa, kuzosvika achizopedza kuverenga mari iya ndokubva anditi uri kuramba wakamira ipapo, uri kudei? Akandituka akanditi my friend go to hell. Ndakabvapo paya ndichiti munhu uyu anokwanisa kana kutokurova, because ainge achindiita rough isingaiti. Ndikabva ndachizodzokera zvangu kumba. Ndakamboita mazuva Mukoma ndichisangana nedzimwe hope idzo dzainge dzichindityisa. Saka iye akati kwandiri mushure mekunge ndadzosera mari iya, akabva anditi wakagona chaizvo ukadzosera mari yangu. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzerwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi muNigerian uyu akati kwavari wakagona wena ukadzosera mari yangu, because dai wanga usina kudzosera mari yangu waiona iwe zvandainge ndichida kukuita. Apa vanoti hanzi vakaita nguva yakareba vachingoita maspiritual attacks. Ndikedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi Mukoma makadii zvenyu? Maparents angu vainge vaine mari, saka vabereki vangu ivo vaiwanzo kushandisa vanhu vanotambura. Vaiti kana vakashandisa munhu anenge achitambura vamushandisa kana kwegore rose. Ivo vaimuvimbisa kuti ndichazokupa mombe. Pane pamwe pavakatombondirodza kune umwe murume, vakabva vati kana ukashanda uchindishandira, after wandishandira kuda kwegore ndichazokupa mwana wangu. Murume uyu Mukoma
akazoti ava kuti ini mudzimai wangu ndava kumuda apa ndainge ndichiri under age ndiri kuma 15-16 years. Akabva ati ini mudzimai wangu ndava kumuda. Baba vangu vakamubata murume iyeye vakatanga kumurova, saka vainge vachimurova nevamwe avo vavainge vachiwirirana navo kusvika murume iyeye azotiza pamba pedu. Saka kwose kwatiri kufamba tiri kuudzwa kuti tiri kutevererwa nemweya yengozi yevanhu avo vainge vachishandiswa nababa vedu, uye zvekare mukufamba tinotoudzwa kuti ivo baba hanzi vainge vachitoita zvekutotengesa nemabody parts. Hanzi vaiti kana vakashandirwa nemunhu anenge achivashandira paya, kana vakamudzinga pamba, vaikwanisa kana kumutsvakira matsotsi munhu iyeye obva atopondewa. Asi pane zvose izvo tinoudzwa kana kuri kunzi tikafamba mumaprofita nemudzin'anga, ivo baba tinoti kana tikadzokera kwavari tikavaudza kuti izvi ndo zvatiri kuudzwa nemaprofita nen'anga, ivo baba vanoti ini handiteerere nyaya dzisina basa nekuti inini ndinoita zvekunamata. Saka ndo nyaya iripo mukoma. Tiri kuudzwa kuti mumusha mune ngozi. Seni zvangu sezvo ndakarodzwa apo pandainge ndichiri kuma 15-16, hanzi nditori nemweya wemurume uyo unonditeverera. Mkomanashi, I'm still very young but ndapinda mumamarriages akawanda kwazvo. Ndanga ndichikumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Kana mukandibatsira shuwa ndingafara. Ini ndava kudawo kuti ndinge ndichiwanawo murume kuti anoti uya tigare tose, ende kwete kuti uya tigare tose kungogara tose, asi murume wekuti anondiroora. Pavarume vose avo vandagara navo mukomanashi, vamwe vacho vanotoseka kana kuri kunzi ukamuti nhaiwe uchandiroora rini, munhu obva atokuseka, obva ati saka unototarisira kuti ndinofanira kuti ndinge ndichizokuroora nhaika. Ndo izvo zvandinoitwa nevarume ava vandinenge ndichigara navo, zvekare vandinenge ndichifambidzana navo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hei, pakaipa. Hanzi ivo vane mweya unovatevera, mweya wemurume uyo wavakarodzwa kwaari. Havatozivi kuti murume uyu achiri mupenyu here kana kuti akashayika. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makataura imwe nyaya, pane chimwe chamakati chi-app calculator. Saka ndainge ndisina kana kumbogara ndakazviziva ini kuti kune zvimwe zvima app calculator zvekuti kana kuri kunzi ukachidownloada unokwanisa kutodownloada mawhatsapp maviri, munhu achikofungidzira kuti unoshandisa whatsapp 1 asi uine mawhatsapp maviri. Saka ndakazochiona chiri mufoni yemudzimai wangu mushure mekunge ndanzwa muchitaura nyaya yacho uye zvekare neconfession yacho. Mushure mekunge ndachidownloada chiapp chiya ndokubva ndatoona kuti zvechokwadi chiapplication ichi chinotowandisa mamwe maapp. Saka ndakabva ndachizotora foni yamadhamu, asi ndaiti pose apo pandinenge ndakabata foni yavo, madhamu vaingoita nervousness, vobva vandibvutira foni yavo, vobva vanditi iwe ndikuda foni yangu. Saka ndakazovataimira nerimwe zuva vakarara, ndikatora foni yavo. Saka iyo inongoita face scanning, ndokubva ndangoiisa kuface kwavo ikabva yachizovhura. Zvechokwadi ndikaenda kuchiapp calculator kuya mukoma, ivo vainge vakaisa birthday remwana. Saka pandainge ndichirasika ndepekuti unoisa password, but password iyi kuti inge ichizoshanda unenge uchifanira kuti unge uchizoti equals to, ndokuti chinge chichivhura kana kuri kunzi ukaisa password yechokwadi. Paya ndikabva ndachizoedza birthday remwana ndikati equals, ndikabva ndatoona kuchava kutovhura chiapplication. Mukoma ndikazvibatira tsotsi rangu. Mudzimai wangu ndakamubatira messages ane boyfriend, saka handisati ndamuudza kuti ndine zvandakaona mufoni make, ndine revenge yandanga ndiri kufunga, handizivi kuti ndodii. Pane imwe best friend yake, saka ndanga ndichifungidzira kuti kana kuri kunzi ndikataura nebest friend yake ndokumbudera pachena ndomuudza kuti ndine zvandakaona
mufoni yemudzimai wangu, saka ndoda kuti ndinge ndichimutora kuti ange achizova mudzimai wangu because vakambotukana vakanetsana kumashure uko, and I know kuti anokwanisa kubvuma. Iye anototsvakawo murume because akatomboya kwandiri akabva anditi nditsvakireiwo kamurume, ko zvandangonzwa nekurwadziwa zvekare nekungofamba mumastreet awa emujolo pasina kana chinobuda. Saka I know kuti kana kuri kunzi ndikataura naye anokwanisa kubvuma. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe munge muchindibatsirawo ipapo. Ndoita revenge ipi? Ndotsvaka mari here ndobuda muno muAfrica? Kana ndava kumhiri kwemakungwa ndobva ndachizomuudza kuti iwe yana neni chimboita nezvemunhu wako. Ndoda kunyatsokumuita revenge yekuti anodzokera kuchipatara. Please ndipeiwo advice, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Ya pakaipa ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Kune avo vanenge vakadownloada WhatsApp vaya vakajoina the testing team, please keep on using the app. I am going to be posting, ndicharamba ndichingoposta kwa application kwedu ikoko zvekare, ndichazoisa mafresh episodes zvekare, so please keep on using that application. More is going to come